pamusoro chakamira pamakatituma kuinspection pamuparutsa panyaya chimbo natresi naparutsa zvinhu zvatakasvika tiona panonzi pana Roni ndo paigara inzi Ishe Gwenanguru, Ishe Muparutsa ndo paidini ndo paigara. Saka ari kugara ipapo pakaenda kuti Ishe paakafa panofanira kunga ndo pakatanga kuita machallenges because pane land yakakura ende land yacho yakanaka. That's why muri kuona hondo yese yamuri yamuri kuona kanaka. Land yacho mukaenda mukatoitarisa munotoona kuti hazvichua ende yakangovharirwa. Pane miti hapana pati pambokatwa. Saka dambudziko ratakaenda kuona nderekuti chekutanga ndakainterviewa Chimbo akanditaurira kuti more than 50 years ago sekuru wangu ndo paaigara. Asi Chimbo iyi anogara kunonzi kuMachinda. Ndichiminterviewa vanogara kunzvimbo iri about 3 kilometers away from pari kutaurwa apa. Ndo kwaanogara kunonzi kuMachinda. Machinda yekwani yekwaMuparutsa because iyo muzukuru wekwani wekwaMuparutsa. Zvinhu zvine kaukama mukati zviri kuitika apa. Saka Chimbo aita pfungwa yekuti uko kuchine land. Investigation yandakaita yakaenda kuti futi Chimbo ane nzvimbo mbiri dzaakatoenda kotengesa futi kuimwe village kwaakangosvika iti ranga riri gura rasekuru wangu. Ubva asvika ubva atotengesa. Evidence dzacho ndichakupai muzorekodha kuti muzoone pamainvestigation yenyu. Pane anonzi Nyamba ari peri pana Nyamba uyu akaenda kuti Goa rakaenda kunzi Ishe Aganzwa wakaenda kogadzira rinonzi Zunde. Saka muZunde imomo Nyamba akaenda koclaima almost 2 hectares muZunde rani raichindora ari kuclaima. Nyamba ari kuclaima mu2 hectares imomo. Ndakamuinterviewa ndobva ndamuti chisuduruka yeudi uende. Ndobva tasara nemhuri yekwaMuparutsa na Shuba avo namai wavo. Ndikati tagara isisu ngatichitaure semhuri munatsotitsanangurira. Nyamba territory yaakataura ndiyo portion futi yeGoa yakaclaimwa naShuba avo namai wavo. Exactly diameter yacho nezvese ndo pakangotaura futi ndipo patiri kuda. Ndiri muinterview ndiribvunza kuti saka pairimwa ndichangamire seZunde ndepapi. Pakaenda kubuda kuti mhaiyo naShuba wakanga watoramba kuti kwai kusina Zundeba. Asi sabhuku wakazokonfirma kuti Zunde rairiripo. Umwe weMachinda yenyu ari ukoyo Shumba Josephat akakurirawo futi musemu community. Saka akazotokonfirma kuti tiri kukura Zunde rairimwa upi rairimwa muGoa iri. Saka ndo situation yakabva yaitika. Saka ini ndakabuditsa Chimbo munetwork yepachangamire because avo wakazokonfirma kuti yanga iri territory yani yaMuparutsa. Saka ndakazopedzisira ndati Chimbo akabuda Nyamba obva abuda bva yapedzisira yasara yanyaya yemumhuri memaMuparutsa. Taamumhuri memaMuparutsa wanoitirana maemotions muri vari wairuda. So pane maemotions akatosimba yekuti ndofuka takaita 1 hour 30 minutes tiripo tirutraya kuda kuti tione wakadai awa wakati muri kuteka advantage tiende kutora mai wedu here anoziva kuti zvinhu zvakamira sei kusvikira maiyo akuramwa kuti kana zvirizvo chingotigurireiwo pa2 hectares dzacho takaexpimenta kalendi kakaroclaimwa inenge almost 2 hectares. Saka mai akapesera kuti imimiwe kwachangamire mungoona kuti munotigurirawo sei ipapapo. But wana wakarambwa neposini yekuti isisu ndisi tatine territory asingazivi kuti Ishe Gwenanguruwe anga aine Goa iri rariri Zunde rake nelendi iri kumusoro ndiani. Ende sabhuku akatestifya kuti zveshuwa ndo mamiriro zvazvakaita. Kwakwa kwanzi futi
kune futi makesi mairi ari kuitika kuna mhayo Muparutsa nemukomana uno ekuti wane futi land dispute yakaitika ichikumanejwa nesabhuku to the other side yeland yavari kugara between iwo neanonzi Chigomba neanonzi Tiriwepi wakanga waextenda futi wakupinda ikoko kusaka kutori nemaconflicts ariko. The claim dziri kutaurwa ne-this side ndedzekuti uku kune mukomana 1 kwa mainino kuna vakomana 5 asi waine yadhi yavo uku saka vari kuti ndo macounter claims avari kuitirana avaitirwa kuti izvori umwe isisu 5 tinofanira kupindawo tiitoro tiwanawo chikamu mukati umo but mawanero andakaita ndekuti kana kuri tuwe munozongotumawo henyu vanhu munongoona but mawanero andakaita ndekuti chinhu chinenge chiriwo chaisheka ndaifila kuti vanhu taifanira kungorespekta territory iyeyo kana zviri chenyenyi tiimbozwa nebhisabhuku akatipo as witness Shumba Josephat ombotitaurira kuti mugowa umu because havana kuclaima land yange iri musoro wari kutaura zvekugowa saka wogona kumbopawo kuti chokwadi ranga risizunde here ndo mamere azvakadii ndiri mwana festival unoteerera zvinotaura ndati sabu pamusoro mambo ino sabu ndimo kuipesa kuti yadhi yadhiri foti naromere ndimo ava ndiri ndiyo semo area iyeyo ine ava uyu atobvako kuti kudzika ubva 3 kilometers kudzika mubvunzo wangu kutanga why land you are not wangoitarisa this land it means it's underutilized ndo chokwadi haisi kushanda maland that's why munhu wese ari kupatarisa haisi kushanda maland ndo chokwadi ichichi pashe parugara saka parugara mukomana ende uyu ndiye akutengeswa ndiye ane lendi yese ndiye aimplicate wakuona akutengesa uyo achatoiti uyu anototengesa uyu iye roni uyu unotengesa handida kwamukadzi ukatengesera mukadzi mbuya dzokai kuno waende mbuya wa aripo mbuya shila weya unotengesa lende isisi basa rivana vakubata mbaozabauza kuti uri muzukuru washe yaselingini naye mbuya shila lendi anokutengesera lendi rona akanitengesera lendi rona anotengeswa lendi Anamukweta lendi, anamukweta mari, anamutekesa lendi. Anamukweta mari, anamutekesa lendi. Anamukweta mari chete, anamutekesa lendi. kana kamukwetera pano vombadhara lendi wakatengesa Anamukweta mari, anamutekesa lendi. Akaramuzira mari, izwa imi wasikana sunguya wasikana wanenga iyi ndiyo hatazenyu ndiyo makapa uye kuchengeta lendi tina kumba izvi akapa uye abhadhara akwereta uyu akakutaurei pamusoro mambo mirai ana ndati uyu roni wenyu hazina roni ndakakwereta mai ava mari ukandamubhadhara nelendi lendi inini yamurwisana neavo mirai ndati akataura here haana kutaura nekuti akataura ndakuitiwa mari nashira asi zvekuzoti lendi haana kudini Jasmine Muparutsa Jasmine Muparutsa imi Jasmine makarorwa here makarorwa munogara ndinogara muwavo mugara mwana kouyu unogara mugara kamutatu kumusha kana ndiri kumusha kuno ndikati ugare ndipei kumusha papi pana roni iwe roniyo relationship yako naishe naishe ishe wekufa baba. ndoba wenyu ko awandana nini
Baba wenyu akaenda ukazitupa. Anga nomucheto. Saka issue yamuta nelembini hawa ndi. Ava pamusoro yechangamendisa rangu. Baba wedu isusu akadhadzwa 1988 muna August. Ndobva atonga kwemakore anokwana 16 years. Ndobva famba 2004. 2004 vapera almost ndowati muna 2016 takataka kuona tsamba yakabva kuna muzvaro varipo izvozvo. Yakatonyonzi kuna Roni namai Maritsira ndikudai kudai. Maererano nemuganhu uri kunetsana pakati penyu namai Cyril Muparutsa. Ndobva taenda. Tasvikapo nyaya ndobva yataurwa zvikanzi ndiri kunetsana Roni muganhu because pane mwonya uripo avakaona mwonya takauratidza. Vanga vakujamba kuya kusai kwaiside isusu. Saka time yacho tiri pakukakavadzana kwaona muzvare bhadhara yemaonda uswe. Amai mubva warapa bhadhara maonda uswa. Saka ndinotonga sei ndowakambangana nyaya yako. Ndiri kuti bhadhara maonda uswa vhori mubva waramba. Amai ndibva watanga kungopopota vachingopopota vachisumo. Tati aiwa imi mamai varipo. Munganisana Roni nyaya muganhu iri amai vachibva varipo vapenyu. Mungane mangana mamai vari mota nyenye muganhu ndinozena muri shinyura vanhu vakuru. Nyaya haina kuzodini haina kuzotonga ndobva yapera. Tatogara 2020 uyu ndobva atofona zvikanzi avana tete kunokwaya masamoni zvikanzi tikudiwa kwamajistrate kwaDC court nyaya tendeye zvikanzi anzenyi tatofuma kunga maini ndowashavari vega tikushandisika tikusvika pana vanhu vatatu vari kuclaima kuti tasunisa Roni tikuda minda iyi zviri kumbofamba sei tobva atenga nyaya yekoti yacho ndobva paverengwa tsamba dzakaverengwa zvikanzi namenga zichazobedza kujudgment saka pane tsamba yanga ikarimwa yanga ikaiswa yanga yakanywa namuzvari menga silivhati pane paya kunzika munofanira respondi yenyu vakaisa mapepa respondi mene silivha averengi vatanywa runhu roende kumagadziro akaitwa baba nemapiro akaitwa minda zvakagumira imomo menga silivhati zvoni ipari zvino ndichamboshanda netsamba yakanywa muzvari kusvikira Roni abikisa ndobva taita saizvozvo saka kwaDC kwakanonga nekuti vaiti tona rakafa radhileya abikisa zvayaramba tikaenda kuna honorable Mugadzi tikandobatsirwa ikoko ona Mugadzi akati nyaya yenyu haidi zvemakoti zvinoda kwaishe kana kwamambo Mutasi tikati isi vanhu vakaenda kwamajistrate saka munofanira kudzoka bheki kuna muzvari ndiye anofanira kugadzira nyaya yodini yotonga yogaswa panyuwani ndinoda kudzoka kuna tete une nyaya mamiriro arita nyaya iyi tete bwatanga kuti ndadara ndakambogadza Roni ana nyaya ndakambotonga ko vanhu avazoenda kwaMutasa sei tikati hatikuziva ndo nyaya mamiriro ati ayakaita nyaya bvaitanga ngonetsa ichingodaro ichingonetsa kusvikira tazouya panapa ipasati pavakwa chivakwa ichi tina amai amai mukavasimudza amai vakataura matara vakaita mukati mimasikana avasimudza mapepa ekoti mukati mapepa haashandi bani anogona kuvharurwa imi masikana chene motsvage evidence iri fresh moenda nayo kuti munodini monogadzwa matu then mozoya kunotodini toga handikwanisi kubvisa zvakatongwa kwamajistrate zvicha takadaro tikaenda kwamuzvari muzvari akati aiwa inini vanhu ava vanga vakandinyepera pakutanga because vanga kamhara kuna muzvari kuti Roni arikutambudza kupfuura newe kuenda kuminda yedu tikati tete patakagara isusu takagana nerwizi saka nzira ichauda kuenda kumunda kupi nekuti tayambuka rwizi tatokunyika ise shamanga saka minda ichi iri kupuya vari kutaura tete vakati inini dzimwe ndikati mamwe tsamba ibude maisifomu anga asina sitembe yamuzvari anga asina simhete yamuzvari anga anzi pipi nyandoro vatazvitsvagidza zvese vatazvona zvete takati aiwa hazvinetsi ndakukunyorera itsamba mudzoka kupi kwamajistrate vatanyora tsamba ichi titoneya iri momo yatakanyorerwa vatadzoka kwamajistrate vatapiwa inozichi application yedivhazo interdictive yakanselwa vatapedza saka interdictive yakanselwa avo bvazvizaizo kwamamedia zvikanzi nyaya yenyu yaperera pano nekuti makashandisa zvinhu zviri fojari varadzwa mapepa zveshuwa avakafojera acho masignature nenye zvezvikanzi interdictive yadini yakanselwa ndobva tachidzoka kumba tatogara ndopatakashandisa takuona kuti samu yavo kuti tamangana kwanifa mambo Mutasi ndokuya kwatakaita pano mukati ndakutuma komiti yangu inoona kupi kulendi iri panyaya yashila ndasakapedza kutaura pandakanzwa nyaya yekuti Roni amhangati Jeni atemesera shina munda kune munhu angakutotema munda ndamurambidza ndobva ndazoonana nashila ndakataura naye ndikati nai maikemo zvakambomira sei nyaya yandakunzwa munda zvikanza inini Jeni akanditi pamunda ndipeni saka ndakatobhadhirama ndikati dai uri munhu dai wakambotanga mubvunzo nharaunda hai kunza naipamira apa ndepanani usatoisa chi mari yako imari yadyirwa mahara iyi saka mari ndotoima kunani ndinona anofanira kufa ndikati Roni anofanira iwo mari akapiwa kunani saka ndakapiwa nani ndikasika unofanira kudzoka mari unani kuna Dini ina anambonidza kuti Roni akanipa chi akanditemesera munda akati ndakatengeswa naDini ndikati ndiye unofanira kuzozwa chi nyaya mari yako saka musuno pauya ava uchiita inspection kuti ndakashandiswa una chila kudani ndakatengeswa munda naro kuita kumushandira ndakasvika kuti arishina mari kuna Shila andamutengesera munda but pana dambudzisa bati amira wadi undirendesero munda zvikanzi aiwa achipinda kutsvagira hanzvadzi dzangu kuda kudambudza ndikumhanya ndiri kunyora besides kumhanya imi mamusiloyera Roni hakuna munhu ane ndebvu dzachena kudai
anokumislida iwo asikanayi nekungwara kwamareta kuti uyo Shila vandavhura kuya kuti ndakatengeserwa land iye asina kutengeserwa chii azviiti ende uyo haangatiti mapenzi tese including imini kuti ndakakwereta mari orit wakakwereta mari 150 wakadzosera akaramba kunidzoa asakadzorera saka chakati uyo azoende palendi chii angazotengeswa nadhini auiosakufundire zvadhini ndikudza zvako iwewe because uyo ataura zvakamutengesera iwewe andi ende utaura zvishuwa kuti owed nemani so kune munhu the probability kuti chii probability ndeyekuti indivende yekuti waona kuti mari haudi hauna wakaenda kudamburira uyo chii kapiske ndo probability iyo hawana teka wasuzizo saka ufunga kuti it will die a natural death yekuti zvichangodini zvichangofa zvakadaro andi panauka dzanyaya yakadzi irape chinodiwa kuita sei kutaura chokwadi because hawandizozazi dzavo dzauri kushaina dzatland because you are mese mune mabeneficiary kuistate yamaboyi being kuti iwewo ndewemukomana zvive kuti ndewemuridzi weistate yamaboyi no wese iwo mabeneficiary estate ya mai yachitoripo saka mai yachitoripo ndiye muridzi wezviro iwo hautorina chinhu utori nemhosva kuna mai wako une mhosva wako une mhosva kuhurumende yekutengesa land land haitengeswi estate land saka iwewe kama wati kuna mai nekune hanzvadzi kuti naShila wakaita izvi because Shila cannot stand here achira munyepa munopadari pana kuti wakamutengesera yasina kutengesera apa iwo mari yake zvisho uri muntu nayo mari yake alright pawakamukweta 150 yacho wanga wonetsika nei chaitedzwa ndimaina natete maringana nousinziso ndati waida kusenzesa chii wamoda kusenzesa chii imari yedamuzana rokusenza nyaya yekwamutasa iyi nyaya yeland yenyaya yacho yanamkuita mari dofamba nyaya yemunda yenetsanando saka wamoda mari yei yekufambisa yada mari yekufambisa ukaonde bhari kuya padhisi saka uda mari yebhazi ukaonde bhari kuya padhisi $150 kumbosvika pana pakukwira mari nhasi $4 saka kuenda nekutoka $8 saka uchine 142 no anobona usaita vanhu vese mapenzi asi vanhu vachida kuita sei vachida kubatsira handizvo chinhu chiri apa kava taura chokwadi kuna mai taura chokwadi kuna hanzvadzi taura chokwadi kunesu tese kuti tisawaste time newe handizvo panoti uramba uchititenderedza iwo chokwadi chacho kuita sei uri uchiziva kuti zvoiswa gaizi ndiri kanyaripo aiodi china chii mari pandakaona kuti mari yaita sei yandinesa ndovanda paShila land kana kuti no handinobve ndamukwereta mari ndakabvura kutengesa Shila akakukwereta mari iri munhu akanditengesera land ende mari akakutengesera mari panguva yacho akandichaja $400 ndichibva ndamupa $350 ndibva ndati kana tabva kwasabhuku ndapinda mubhuku ndobva ndakupa bhalansi yemari yenyu ndopatakasvitsa iyo roni apa mamusema ava kunyenyepera yakambokura sei 2 hectares 2 hectares ndio akunyepa apa kunyepa akundinyepa kana ndakaronyorana samuparidza ndandinako asi zvakaitika zvekuti pamba pedu pakaita dambudziko rokuti pakaita moto wakabva musango uchibva wapisa mashalets mataigara ndo makatsvira information yasamuparidza inini chakafanana wedza akati kunyepa pautora chokwadi kuti defect yekuti abvuma kuti he owed mari to me is proof enough yekuti you owed munhu mari yausina kudzosera and alright akakwereta iri wakamukwereta rini mari iyo 2013 how many years down the line usati wadzosa mari yake 13 years
18 years kana utora base akaita sei ndine $150 yemuru yandakapedza 13 years ago iyo kabva kwato kumira mabera ndakataisa shira dai munhu anotsvagira mari yake munhu akaramba mari ndakamutarisa dai utoratidza kuti munhu anotsvaga tunhu kwake aitamba tunhu kwake ndakamutarisa dai kutoona kuti handisi profita sindotarisa kuti mudai unotsvaga tunhu kuedza tunhu kwake iwo uya ne150 bhuru ne50 kamudhara kemhanza kayonokaziva zvakanaka wakabata kwako iye woramba kuti handisi kudaba reason yekuramba mari yake ndei reason yekuti ati handichadi mari yangu chidei taura airambirei mari aingutifaranza ndizozoda land asi andoda land ivi land aitotengese land waunati wakazi atengese land utazva kuti zvinosungisa saka ndoti nini iyi nyaya iyi kuti ite right handiti tisati topedzi nani nashira imi mwasikana namai goensijawo narona nemusikana handiti mupere ndiyani yakabirwa nemukomana yakabirwa nemukomana then toenda pane chira toenda chiyainaronyatopera toenda pane chi toenda pane yenyu mimba nechi nemhuri muri family handiti saka isu kana muri family what you want kakawanda chokwadi kutaura chokwadi ndo chiri important because land ndiyo ichaita musawirirani for life land iyoyi ndatichaita kuti muite sei musawirirani for life kana kuti alright isimbokuiti mambogara muwirirani atiwirani atanga neni beko wakapapa kwedi papa kangufa baba alright ndipe matimangenda na majesty ndipe decision na majesty This serves to cancel the previous judgment of Tracy Mparutsa, Dennis Chimbo, Peter Nyamba, all vessels from Mparutsa who claimed the land was theirs, which was not so. That judgment was reached through false information given by my former secretary Sheila Nyando, who fraudulently used my death stamp and forged my signature. Sheila Nyando was convicted because of fraud cases and arraigned in Mtasa Magistrate Court for trials, but she absconded on the day of judgment. By then she is on the run. Roni Mparutsa is a biological son of Chipo Mparutsa. The rightful owner of the land is Chipo Daipi Mparutsa, the widow of the late Hedwin Oliver Mparutsa, who was rightfully allocated this land after his installation. Ndikuerenga ndawerenga kuti tese tiende pasemti right. Forged documents zipo ndedzipi? Ndoda the same documents that you used pamakaita file your case before the magistrate court. Ndo aruzi ndo forged documents. I want to see why I was forged documents. Conflict there.
why nyaya yenyu isumbowirirana ba because that iyi nyaya yakanyorwa iyi kuna Majesty kuna officer in charge yange iri nyaya yenzira yange si nyaya because iri pakapakati to whom it may concern officer in charge uda police ndinokumbirawo kuti mubatsire vanhu ava wari kuvhiringwa naRoni muparutsa ari kuvharira vanhu ava road yekuti waende kumaminda kwavo. Mapurisa vakambotaurirwa nyaya iyi asi hapana action yakatorwa. Ndini wenyu Ishe Muparutsa Muzvare. Ungaita zvakanaka. Mira ello, mira ello. Nyaya yemunda uja zita Tracy Muparutsa. Ndoda kupinda nditaure munda nyaya yekumafunzo enzira ukabvera papo makucha kubvudza imwe ngokundira nyaya yenzira yataura ari kuvhiringidza vanhu vakakwenda warugana kutsira ndinoenda kuminda kwavo ndiko kumunda wetaurira nhasi hatina kukurima kumunda ikoko wachiti ngeilende yababa wedu. No, izvaifanana nyaya ndokuti manyoro wakaita chinhu kuri kunzi Roni ari kuvhara nzira yekuti muende kupi kuminda kwenyu. Haina kutaura kuti Roni ari kuvhara nzira nekutora minda. Hatina kurima nzira takarambidzwa munda hauna kurimwa kusvikira titore madanho ekuti shumba tauya kuti mutigadzirise. No, it's okay, ndizvo izvo ndikuita zvese izvi kutsvaga ukarikuita Ndizvozvo ndakwanisa kuona nyaya chaicha iri papi. ndizvozvo Yes, munda ndakwanisa kuona nyaya chaicha iri papi. munda hatina kuurima. No, alright, ndazwa ko imini baba wenyu pakabva kutauni mimi hanzi Ishe pakabva kutauni baba wenyu makanzi Ishe akanogara kumi ndakapiwa akapiwa Ipapo. Muzasi. akapa mundai mbiri ndovakafamba nemasabhuku ese vachitendera chiratidza kufanira kugumani papo. masabhuku acho ari kupi Wakashaya. wapenyu aripo wacho Achiuya navo because ndikona chakuita nyaya iyi because Muzvarera ndiye ari kupa lendi uku semuzvare ndiye ari kupa lendi uku semuzvare ndiye ari kunyora futi achiti mushando wangu ndiye akanyora handii ndakanyora but ona unonyora futi imwe tsamba yekudzokorera zvinhu zviru zvaari kuramba zvakanyorwa futi nemusikana chii chiri kuitika 1988 baba wenyu mangasatonga vanga vasina vakaine lendi vakazikagari kwanditi vaibva wagadzwa vaibva wapuwa ekugara anditi ifo kugadzwa kwavo nzvimbo inonzi yakanga isingatorimwe ichitaurwa kwazvinoitwa zvinonzi nzvimbo iya hapana aigarapo. ichanofanira kutopuwa pekugara anotowana lendi kana agadzwa anofanira kutopuwa pekugara muchida musikadii apa anonga aine pekugara achitonga ari sati tisisu akapuwa lendi imimi the other side muri kuti here vakapiwa apa imimi ndopenyu ndokuda anza iri simple
apo wakapiwa pasekuru wadheni chimbo waizi ngepekugara munda wavo wakapiwa kutara ndimuzvare uye chekuwaya wari kutaura ndiko kwakagadzirwa baba wavo iko munda wacho wamuta rokutara uripo here wanawo wakapiwa wakapiwa munda wakatengesa uriko munda utorima imimi kana muri kutara kwabiwa munda imimi hamuna munda here kutara isiso munda wedu uri kutara saka uine nyaya yekutara katisiyana nayo zikuda apa because kana muinewo munda kutara ini it means zokuva nemunda kutara hazvina basa because mese mine minda kutara because mukatishandisai kuti anzi nekuti vane munda kutara saka hapasi pavo saka imimi penyu pamuri penyu hapasi penyu futi because mune munda kutara saka ndatinyaya munda yekutara chadii ndakuzwa papi munda uri kugarwa uyu pamunda pashe asisipo pazvinezvi paakapiwa mbuya mamuri ndandiripo ndiswanya kuna maumba yacho yawakauya waigara apa wagadzwa ndisi kuti akana maumba yaisheyei saka iye zvinhu zvapasiri paomo hawana kubviswa nemunhu paumba pavo minda yavari kugara ndo minda yamuti ngeyenyei kwete munda wedu uri kudambo dzasu wakawaona wakomana wakauya kugowa munda wedu uri kugowa kunendapo seruzunde ani zunde wamunda waiswa zunde ani zunde conflict area ani zunde pane hondo yenyu ngemunda upi munda wedu ini ndiruda munda wangu ndakapiwa There's something chandoo clarify. Pakapa maboya yenyu mimi. Kana papa ine zunde. Zunde ndiraishe. Saka risira boya. ishe wapinda Mira. ndio unashangiza Ishe kana paine zunde rekwa mparutsa. Ndira ishe apinda ishe mparutsa. hariendi nemunhu Saka hariendi nemunhu. rinoramba rine Zunde kana riri zunde rinoramba riri. Madzishe anochinja. Madzishe anochinjana zunde. Saka rakazoita renyu sei zunde iri. Mamirai, mirai. Ndoda kutaura chokwadi. akuriramba Aiwa, mirai. Kana ranga riri zunde ka, it means harina munhu. Mirai. Kana riri zunde nderaishe akapinda. Because kana muri kuti mimi rizunde harina munhu. Inini pakaita zunde ramambo mutasa. Inini ndikafa inini mambo anouya after inini anongashandisa zunde ndo zunde ramambo mutasa. Saka imimi renyu zunde rinoti kana isha afa anobva atora rari mhuri yake izunde rudziro. Because kana kwamandeya kune zunde. Ukaenda kwachikomba kune zunde. Kwasa kupwanya riri kuzunde. Isha yapinda ndiye anoshandisa zunde iro. Imimi renyu kamuporesa ramuta razunde iri rabva raita remunhu nderipi? Mirai. Right. Bambo, imimi pamakadzika uko. Wanhu vamakatenderedza wakati chiini wakakodzwa ndo pandanda ndikuti akakorofema nisabhuku nashumba Josephat muzukuru wekwachimbwa anga aripo wakakorofema kuti ranga riri iri parutawa apa kuzi izunde ranga riri zunde iri kana kuti izunde rakambokumbirwa nevanhu kuti riite zunde asi wanga uri munda waikupa mutsava ndiyo waitonga semazirikaita yanga iri munda wake asi wanhu wakakumbira kuti kuda kuisawo zunde ndabvunza isiko kwese sabhuku ndati sabhuku iri ranga riri zunde here kana kuti izunde here oda kuti hongu kana hongu batika ndabva ndadzoka kuti kone zvotaura watira akagarapo kumbirwa kuti kuite zunde asi rakanga riri munda wani watiranga uri munda wani ishe muparusa upi Oliver ndiye baba yavo
ndiye anga akakumbirwa newanu kuti tiisewo zunde remba ramambo munda meni. saka utoa kuti izunde Saka ndio muda ununese. ndio muda ununese Ndio Hawana kuti ngepedu. Ngemwedu yakapiwa ndisekuru na mbuya ndiri kusikana Makapiwa. mana mambo tauro gara pasa Viola Nyamuba. Hello. Mazivire angu ini ngemunda urutaurwa. Munda uri sakandororwawo uri kuri kongwa kwa Nyamuba. Kwizi igura rekwa Nyamuba. Tibereka wana wedu warumu wakuru tundori mamugura imomo. Uri Nyamuba. Ndina ndinjandini mumanga kufambira nyaya kwazoshaika. Saka mimi mrudi. Wananyamba ndini ndo walidzi. Awa handiwo. Mira ikitaure baba. Ijo dati kutundori makudaro hondo ibva yasvika tibatatiza hondo. Yotatiza hondo tazodzokera kuhondo tabatauya. Inini nemurume wangu tibva taenda kumunda ikoko. Tibva tasvika tibva tataura sabhuku isikugoma atichadini ba. Atichakwiri batakuda kugara apa. Pamunda padhuze nemunda. Tibva ndakanyadza zvidhina zvangu, kuvanisa matombo angu, uswa hwangu, tapedza paya sabhuku abva auya chimbo. Kazi iwe Peter pawakakumbira pekuisa umbapo hauchaisi umbapo. Waiusisaisi umba ngekuti kuna ishe wagadzwa uko kumadhora. Saka ishe uda pekudini badzi pekugara. Saka iwe wapangu wakumbira apa apachaitiba ngekuti isusu pedu kugara kuitiba mugomba. Since saka sekuru todidini kazi ndiro ndiri kutaura apa takuda kuisa ishe uko wakagadzwa minda yake unayo uko ndiko kune minda yake panapa tinoda padzi pekuti andodini andogare badzi kati zvakadini zvakanaka tagara paya tagara takuda kuzoti tende kumunda kazi hamuneimba hamuna munda saka muri kuona vanhu vakazotanga kuzofamba nemapepa yako akuri kufamba kuti vanhu shoti bhurobva tatere minda yatairima yabva yazamucharimba ngoti vagara ishi isu saka takasumudzwa hatina kusumudzwa uzi sumudzi kukaine kuminda kwenyumba kwakazi tinoda kuti ishe agare apo wagadzira matombo ako nezvidhina pa ndipo pada kugara mambo tibva tati hundoveshuwa pakuda kugara mambo takusudurika tibva takuisa hatina kuita naka saka nyamusi ndaudzwa kuti pairari rizunde handizivi kana sabhuku kuti pairari zunde richari rizunde rani iri rari akawari munhu wanyamuba. Imimi sei nyaya yakanganyasa. Kana makatorerwa mazuva aya. Haina kutanga Yana ukazwa zuva. Nakatofa. Break mapepari kubreak. nyaya complicated kubarika zvakatu because torai mapepa unzai mapepa mbuya unzai mapepa yamuntu munao unzai wari kutora mapepa changamire ndoda kuti ndibatsire futi murambe muri kuona complication. Mukomana wekwanyamuba ari apo ucho 2 hectares dzaakaklima ndidzo 2 hectares dzakamezwa kuti ndimhaiwa awa nashumba awa. Pamuonya paakataura achidai ndipo futi pamuonya paakataurwa nani nashumba awa zvichidzoka uko Awasipoba. because Nyamuba takangoti tamuinterview aka achitaura kuti tinobva apa tichienda apa iwo wangori obva abuda tadzoka tobva tachiti imi michitauraiwo pamunobva wakataura futi exactly the same area. Saka ndo chimwe chinhu chandinoda kuti mupatsirane nawo kuti tinatsoziva kuti zvakamira sese. Amiro wemapurisa achiti nyaya yerodhani. Ndipa varwanzira. ane rimwe pepa riripo rakanyorwa nemaoko rebrown rati 2016 ndo pakatanga nyaya 2016 riripa Ishanga atofaka. Ini wari yangu ndekuti imi mwana Nyamuba. Ishe uyu makamusiya achisvika pakufa sei. Kana anga akatora. Ishe wagara. Masananguli aitwa kwasi. Ishe wakazouya kowaka basi. Minda yake iri kumusoro. Handiti zvimwe zvazo pamberi pacho. Imi mwana Nyamuba muchatomboparini. Ndopandora kuzokera kuti okay motaura nyaya iyi yakanzi kuna Roni Mparutsa itaura kuti ndakakudaidza kuti uuye kuno Sondera Pera
musi wechitatu kuti tigadzirise nyaya yemugano namaisiriro saNyamuda naChimbo, asi hauna kuda kuuya. Nokudaro ndanyora iyi tsamba kuti usiyane neminda yewanhu iyo uri kuti ngeyako. Ndiyo nitsabe. Mboo dziripo dzinoziva kuti pakagadzwa baba wako wakapiwa munda wake kwaRuda ndiishe Muzvari, uyo wawe kugowera vanhu kuti warime hawo. Wawe kugowera vanhu warime hawo munda waiwewo, munda wako chaiwe iwoyo. Wakadaidzwa kani Muzvari wakaendera? Tsamba yatakadedzwa ichinzi titaure nemugano nawe mainini ndopa vakandibhadhira mawanda Unodedzwa sei titari kurisa zabo. Yakatosiyana. idzi dzakazotanga kumugano iyo takaenda musi wa 14 takaenda musi wa 14 Nurudi tsamba waiti yainobva kuna Muzvari. asi hatina kusvika kuna Ruth. Takazonovabvunza Muzvari mupurisa wavari pakati anombogara ndakatumwa kwana Ruth. Zvinhu kubikwa kwaiwandisa Because chanda kutoita ka I think kuti nyaya yakutoda kuti Muzvari ngauye. Nekuti Muzvari unofanira kutouya kupa ibheke. Nekuti Shila arikutaurwa zveshuwa akatotisa. Anenge atori Mozambique asi. Plus I understand. Then mbuya mai vava. I understand. Wanga vari asesa vaMuzvari. Saka I think mukabvura kuti wana tsikuya paground. Because kana wanga vari asesa vaMuzvari, mukabva kuti asesa vaMuzvari mukaita sekretary vaMuzvari wedare, then mau aya matsamba otanga kunyohwa aya achinzi Muzvari achiita disown. Because chanduda iringa chacho kuti matsamba ese aya toda kuti Muzvari raakanyora anongedza kuti iri nderangu, raasina kunyora wotaura kuti iri handi ndakanyora, then tochipinda munyaya yechi iyoyi yanyaya yevanhu vatatu not 2, yana baba waRoni, maisiriro naNyamuda. Because Nyamuda utike pangu because inini ndakadisplaced nekugadzwa kwaizvo ndatokanya zvitira zvangu vandazibva tida kuisa chii imi baba ndiani Baba pamusoro changamira Mutasi, Mambo Mutasi. Nedare renyu. Inini ndinonzi Charles Nyamuba. Munen'ena wa the late Peter Nyamuba aifambira nyaya yemunda wegowa riri kutaurwa rine mheremhere iripo pazuva ranhasi. Ndoda kuwedza kutambira pasirwa angachitaura mudzimai mukoma the late. Ndoda kutambira ipapo. Matsanangurira aita ndizvozvo. Inini shuwa pakagadzwa Ishe Muparusa the Light kumiruko akauya achibva apiwa paChimbo zvikanzi tamuisira dzimba dzenyu apa minda iruko. Inini munhu ndiri kubasa kuno kuHarare ndichienda kumusha ndiri ikoko ndakanzokuti koyowe Nyamuba munda wakurimwa. Ndikati munda wakurimwa handina kuenda direct kuna waMuparusa, ndakaenda kuna sabhuku the late Charles Chimbo. Ndikati sekuru, ndisekuru wangu hanzvadzi yamai wangu, ndauya. Zvikanzi chii muzukuru? Ndikati ko imimi ko zvamakupa Changamire munda inini ndorima kupi? Zvikanzi aiwa Nyamuba handina kumupa ndiri ndega, ndakandina mupurisa wake waIshe the late Shadrach Marewangepo. Uya musi wakati tikurukure nenyaya iyi. Ndakaenda tikawa tiri vatatu tiri pasabhuku. Wakanditsanangurira ndikati ndiri kuzvinzwa inini handiiti makwikwi naChangamire. Zvamaka
wakanditsanangurira kuti Changamire takati agara asi takumuti abva arima nemunda wenyu. Ndikati aiwazve hamungati arime munda wangu, inini ndorarama sei? So you are confirming one thing. Kuti munda uyu wakapiwa Ishe. Enda kunde you confirmed wakapiwa Ishe wasina kundizivisa ini muridzi wemunda. Ndaenda ndakutaura nawo wakati no, hazvinetsi, isusu tinokupa pemunda wekuti uite sei urime. Ndikati zvakanakazve, kana mandipa pekurima ndingaende kuite gakava neZimbabwe hazvibudi. Tichibva tabva ipapo Samara wangepo, Shadrack Mara wangepo akaenda kundipa munda wemuning'ina wake mupenyu izvozvo, muning'ina wake. Ndikati ko imimi mava kundipa futi pababa munini sei, patori newaya iyi munoda ndikuzvanzaiwa nekuti ari kuEurope. Ndikati hatina zvinhu zvakadaro, ndipei pekurima pasina munhu, handirambi. Wakanditenderedza maungorimba mumagura evanhu. Ndikati warume tasvika papi? Zvikanzi no, isusu pekuti urime tapashaya. Ndikati ngatidzokere kwaChangamire Muparusa. Tikadzoka paChangamire Muparusa, zvikanzi naChangamire Muparusa ndiri kuona Nyamba, inini ndakatonzwa kuti gura nderako, asi wanhu wawakati Nyamba hasipo, hacharimipo, saka gara ipapo. Saka Chimbo naMare wangepo wakuda kutikanisa isusu tiri vanhu vangani? Tiri vanhu 2. Akati imimi warume rongekai, handiri kukana naNyamba. Kanzi alright, chaina zvekuita. Ndikati yangu yakuti ndirime, inini ndakuenda kurima kumunda kwangu. Ndakaenda ndikarima 3 years ndichidzika. Changamire uri Muparusa achinda Nyamba zviri kufamba sei? Ndikati ndiripo. Akazosvika pekuti Nyamuba ndirimbokumbira kuti saka chindigurirawo, usikuona kuti panyanya kukurisa. Ndikati aiwazve, da zvirizvo zvakataurwa naSabhuku nemupurisa wenyu takatangira ipapo. Saka zvinezvi mautanga kuti nekuti hazvibudi ende wari kupi hamuchawaoni. Zvikanzi vanhu vawarira kutikanisa tiri wangani? Tiri wairi. Saka iwe rima tozoona kuti chii chinoita. Ndakarima Changamire makore 3. Vana wese vangu varipo ngochirodika. Hapana wandakambotaura navo, ndaitaura nababa wavo. Handitika after that ndarima, ndaiti nguva ndomborime pamwe ndomborima mumagadheni kumusha. Ndakudzoka kuti ndichirime futi, ndonzwa kuti vanhu wese nharaunda yese kuti Nyamba unofunga wakangwara iwewe, tabva tapiwa isusu yazundi ramambo tadimburirwa dimburiro. Ndina pano pachakanaka. Ndikati right, pakanaka, itai zvamuri kuita. Ndibva ndadzokera kuna mukoma wangu. Ndikati mukoma, nyaya iyi muri kuona kuti panapa hatichazivi. Iye Changamire Muparusa akantaura vanhu vakutotikanisa, da kutondidimburira pekuti ndiite sei tirime. Zvikana mukoma zvakanaka muning'ina, mira tione tichaigadzisa. Ndiko kusimudzira kwakazotanga kuita mukoma wangu kusvika tisvike padare riripo nhasi iri. Right, asati afa ndiye aifambira magona nekundibatsira. Asati afa akanditaura zvikanzi muning'ina, ndabva kudare, nyaya zvanzi naMambo ndichatuma makurukota anouya kuzoona munda. Makurukota akauya, mukoma wangu achiri mupenyu, wakaona munda wakati tichakudaidza kupi? Kudare. Mukoma wangu akasvika pakufa. Ndichienda kunhamweni ndakatotaura nemwana wangu ndikati mwana, pane nyaya iri pending isina kupedziswa namukoma. Kana dare razoita unazobata death certificate nokuti pamwe mambo asati aziva kuti munhu mupenyu, tozosangana ikoko tichitsanangurira nyaya iyi. Saka 2 weeks ago mwana akandifonera zvikanzi baba dare ririko mangwana Saturday. Ndikati zvakanaka, chachitochita. Ndikati dare rinoitwa after poziti ndikona kunokuzibuilda mabva kure matala pashaika mukoma wenyu. That's pakashaika Ishe makanga musati mawirirana kuti munda uyu ngewani. Saka dare rakaitwa Ishe yashaika makatiwirirana kuti pakashaika Ishe hapana dare rakazopasiswa kuti ndepani. Pakashaika Ishe handidi kuti ndinyepe nekuti inini hapana pandaigona kuti ndingamboti ndaingoziva kuti munda ndewangu. Pakafa Ishe akanga ruparima ndiya. Akanga ruparima ndiya. Papa siri kutomborimwa, hapana umborimwa. Hapana kurimwa.
zvinozopedzwa. Iba akafa isemupalutsa Eliva pairi manani pamusoro changamire makurukotesana ndinofunga munda wezvawakaita yozitefti mparutsa mwana wamaimparutsa pambuya mparutsa pakafa changamire isu taingorima pamuda penyu ndopatatinga kusvika muna 20 munda uri in person uyu wakafa wakanga uchiri mwanani munda uyu wakazokumbirwa hauzivi munhu akaruruma munda wanga warurefu isusu munda wanga warurefu wozvemukatarisa munda uyu ranga riri gorese ranga riri wamparutsa wakazofanana nekuita sine ukama hwa ndomamiri anga akaita munda kutanga ndati pakafa ishe Oliver akanga angurima gura iri ndiani ndimbuya mparutsa ndiakanga achirima nyamuba achirimawo ini pomakazodzipura madhumbe angu ese mukanda kotengesa vana mukandidzipura bvudzi mai ava wakanga apiwa ndiani ngekwangu ndakapiwa ndisekuru sezani sezani wangu mirai chainyodha mirai musaite maimotion because nyenyi mukona kuti pakati penyu pane matsotsi mirai ende pakati penyu pane mbavha ndizvo chaizvo muruzwa because taisaimonera nyamuda uti wakaparima for 3 years anowitnessa kuti nyamuda akaparima for 3 years ndiani mese mawitnessa neni ndiri saka kana makawitnessa mese nyamuda ari kuparima ini ndiwina sei makanamba makanyarara ndiri kukumbirawo changamire kuti shuva vane mai vangauri pakamezwa ndinyamubavo paakameza nyamuba unless kanoda kuti chiitira pakamezwa nemukomana uyo ndipo exactly pakamezwa futi ndimaiyo nashumba kuti ndio pai pedu kubva pamuonya uyu kuenda kumuonya uyu saka ndinoti yogomatibatsirai papapo inini yapo ndatopazwa ndakanadha feti handira chanduda shumbaka mirai apa shumbaka chandiri kuda inini ndabvunza vetsindokwese ndati pakafa bambu Oliver nyamuda anga ari kuparima for 3 years kana papari penyu sei mamakanyarara kana papari penyu sei makanyarara mirai dzikisai maoko pasi tati tawirirana tese kuti nyamuda akaparima for 3 years nyamuda waparima for 3 years pane vanhu ava pane akakwesera here kuti seurima munda nyamuba iri mapake asari mitombo saka tisina musaite mafuzi mudari mazwa ndabvunza esimbo question ndati papairimwa na nyamuba andira makapaona here ngati yes ndakapaona ndobvunza the next question kuti sei musina kubvunza ngati airima pake saka inzvimbo saka muruti inzvimbo mbiri ine tiri mirai izwai vanhu vamwari ndatitaurai chokwadi mukapindurai zvamunoziva zvamusingazinyararai ndati papairima nanyamuda mese makamuona here nyamuda achirima makaona chirima pane here akambomubvunza kuti sei uri kurima ipapo isusu hatina kumubvunza nekuti akanga tiri mapake izwa shamwani ndiri kuti ninika hauoni kuti unotaura zvisina musoro unozwa utaura zvisina musoro ndabvunza kuti pairima nanyamuda makapaona here mukati yesi taipaona pachirima nanyamuda andika ndobvunza kuti sei musina kumubvunza kuti sei urima ukati airima pake saka miningo uri kupindurira mibvunzo yekutanga uchikonfema kana iwe unofana kungotora for the way to go kuti pairima nanyamuda handi pedu bande pake ndozvandoda ndipe anza iwe
handikati ndikupindureni. Pairi mwana Nyamuda ndepane? Takanga takagana. Ndati pairima naNyamuda ndepani? Ndepake. Pairimwa naNyamuda pakasiyana here nepamurudira? Pakasiyana. Yaminda mimi. Pane isusu tiri pasaidi. Imitaurai? Asi kupedza nguva. Pindura ndati pairimwa naNyamuda ndipo here pane nharo nhasi? Hongu. Wakuti handi. Ndipo chaipo. Ndipo chaipo. Saka mambo pamusoro nditsine pamatape ndisarangure pe3 pamabvudza mambo ndomwana chinhu zvatawana babava ichokwadi isu tatisi vadiki edu ndimwana mutanhano mashotita ndiri mudiki pakatofambwa riri sango kudidi pane gore rakauya babava vhawakakawaya matete ndipozawo vhawatomborima zvishuwa gore semunhu sekuti akaita ndaibvona chindagwara ndichidzoka baba vakadaidza asabhuku chimbowa kutaura kuti ko imimi makati imimi ndinogara panapa ndichiri mamunda ko nyambazvesa mapose pai mumunda umu zvikanzi ndichamudaidza kudari zvokutongoti apa unfortunately patone mapikicha wakatopikicha tori padai ndobva adaidzwa kudari sanyamba chekutotanga vamamashoko amutotaura kuti chekutotanga vamamashoko amutotaura makabatirira Nyamuda makatorera Nyamuda zvinhu zvake without his consent. Isusu hatizo mirai makashandisa zvekureba makateka advantage yekureba. No, hakuna mutemo wekuti munhu unouya uchisvika nekuti ndiri sabhuku kana ndiri mambo ndongosvika ndochuza pandinoda kuti ndoda apa ndototanga kurima ipapo ndotodisplesa muridzi wenzvimbo ipapo. Hakuna mutemo wakadaro. Ndozvandikutaura kuti hapana mutemo wakadaro because kana imimi sabhuku ari kubvuma imimi muri kubvuma kuti zveshuwa apa panhu ndepani ndepaNyamuda andika ende Nyamuda akasvika akaita mapozi akatofenza handisi muchizviona achita sei achifenza handisi mini ukona munhu akuita pawa ari kufenza ndipani akazodaidzwa kudarika akazodobvisika kuti mapo aiwa kudaidzwa kudarika ndivo makamushandisira simba zvo uyu Nyamuda wataura ndakatenderera kwese ndikatenda kwese wanoda kutsvaga guta ndisebe kudi pekugara waita kuti ndibe futi minda yechi ye1 ndikaramba kuti handidi kuti mundiise panzvimbo yechi yemunhu ndo pandakazodzoka ndikaendisirima papi handizo because wanga wandishayira kwekundiisa after wanditorera chi munda wangu ndosaka simba reuyu rekudi rekudzoka uyu ini nchandoda ndechekuti pane here mupenyu pamasabhuku iwapo asima witness mirai imimi mbuya muri kuwitnessa chii panyaya yamuNyamuda mirai imimi mbuya muri kuwitnessa chii panyaya yamuNyamuda sumukai panyaya yaNyamuda muri kuwitnessa chii chimusikana ndogara pasi garai pasi tairima tichiti Nyamuda uko inini uko makore ese ndibva tazoti hondo ndibva tasiya magwere edu ari kudai ndibva taenda kuhondo pakuzobva kuhondo kwandakaita ndakatorima padoro kuti ndirime madhumbe ndidzo taimu dzakatora mwana wasikana madhumbe ese atakarima newaroora 4 umwe murooro urinouyu akatorwa akatengeswa hauna ndironi uyu nemusikana zviri pachena ndikadzipurwa nyaya yangu haisiko kumadhumbe uya sumukai ndati inini nyaya yangu iri pana Nyamuda mairima side by side makonfirm nzvimbo yemairima side by side neNyamuda iripo here izvozvo iripo Nyamuda ari kurima ipapo hatichiri kurima ndakarambidzwa nani manje anongona nyaya chibairo wakati ngezvaolive nyaya yatopera
Yatopera. Because zvamakaita vanhu vekwamuparutsa makaba muishandisa office wakaita kupfumburira makapfumburira masubjects because hamutori land yemunhu muchine kuti ishagadzwa inizvo ndakagadzwa ndisina land pano ndakatora land yake zvandakagadzwa inini mambo Mutasa ndisina land pane here munhu wandakatorera land yake sei ndisina kutora land kurarama munguva yachaka nyangwe mubhaibheri chaiyo kurarama nguva yani yekuti take advantage yeurombo hwemunhu kushaya simba kwemunhu andisati ndakambozvizwa kuti ishe unonzi ishe wagadzwa nhasi torerai muranda wacho rendi kuti ishe aone pekugara because kana ishe anga ari kutaura asina lendi haana lendi because amwaridya kuti munhu abva kutaura haana lendi watoone nezunde iye abva kutaura haana chiro no something is not right because nyaya iyi yese ikai wamwese mazuva enyu asi munhu ane nyaya chaichaya ndinyamugwavo because ndiye the most affected imi makutoita izvo kurwatokanana zvokuratobira naimi asi munhu wemakabira imimi ndinyamuba because handioni munonzwa handisiri kuona you have failed to justify to me kuti sei makatora land yanyamuba because yekuti azi ishagadzwa that's not justification to me muri nhasi wamunangagwa wakazwa kuita president wongosvika kuporodheri wongosvika kuti president arape kugara anga asina kutenga imba iwe buda president agare alright kana muchidaro kuna ishe ini mambo yenyu handirape kugara murundisa papi ndizvotuka murundisa papi kana muchiita izvozvo kuna ishe kana muine simba rakadaro kuna ishe koinini kana muchikwanisa kudzinga munhu kuti muakomodete ishe koinini munodzinga wangani ende simba racho richibva papi because hakuna mutemo wakadaro ukatoona mutemo chaunotaura kuti ishe unofanira kunga uri ishe munzvimbo yaunoita sei yaunogara uchiteedzera tsika nemagariro enzvimbo ipi nguva yako yasvika yekuti uite ishe handiti unofanira kunga uine pekuti kana wanga wakatamira kumaundaroini asi uchiziva kuti wana baba pane musha wana baba pane maguru ana baba aripo ndipo ndiri unoita sei ndipo ndiri unogara noti kutanga kuti ai ndauya kumana ndiri ishe gwendere nebhenji gwendere nebhenji pekugara hauna saka what happened because inini yamandipava you have given me a very negative picture yekuti nyangwe munhu ari kupi nekupi akazwa kuti isheka akuona munhu ishe munhu asingafungi munhu asina mafeelings you are giving me the picture yekuti ishe munhu asina mafeelings because uyo kawo haangafambira achitendera nyika achiti tikutsvagire asi angaine pake ivi mutokanirana chinhu chekuba because mumangariro wembotsa chaiye hatinyambako yamupandi yakamangara girajirenyi ndonamurisa chongwa he has come in as a witness pamusoro imamo ndisiriro mupatsa chakaitika panyaya yemundo mazuva ndingangoti baba mukuru ashaika changa mbegwe nekuti baba ndakafamba nawe nini nababa wabride nyamba ndakafamba nawo nadenchini
vachinditaurira nhoroondo yegura iri vachitaura vachiti iwo mwanangu kufa kwakauya hauzozivi zvinoitika. Munda uyu ndakaenda nawo pane zambuko rinoyambuka rwizi rura, vakanditaura zvikanzi sekuru wangu vakapa Nyamuba munda uyu wakamudimburira kubva panapa kuidza kuenda kusvika vachindidakidza vachikwidza kuenda kumusoro nekuti vakanga vaine vakadzi vairi ava mukadzi mukuru aiyera soko aiyera zvimwe chete nani namai vani vasekuru. Saka vakapiwa vaitorwa samainini zvikanzi iwo sevakadzi vairi hazviite kuti ndipe wani, imi munochirima muchikwidza muchienda, inini mhuri yangu inorima ichidzikawo patori nekanzira katoripo kanoyambuka. Handizivi vakaenda kunoona, ndine dzimba dzangu dziri pamusoro dzandotadza kugara nekuda kwemunin'ina wangu. Ndinadzo dzimba, ndine imba yangu inini iri pamusoro pagomo. Panext pacho parutaurwa nyaya yehuzunde yavari kumhanya vachide munda wezunde. Munda wezunde unoti pavari kukapiwa ivo kuti vagare apa pana anonzi buru, pakanga pasina vanhu apa, paiva nagarapo ane munda uri panext. Garapo iyeye munda wezunde wakanga uri apa pakagarwa naIsaac buru akazoshaika. Ini ndiri mumashure maIsaac kwete kwavari kutaura kumunda kudanza kumunda wezunde. Munda wezunde wakanga uri apa. Baba mukuru vachibva vauya sabhuku haziwo wakapinda manje ndinokonfema iyi nyaya ndatase ndaitwa but mukona zvandiri kuona chaicho zvandiri kuona chaicho ndeyekuti there is more to this case than zvishoma zvatikuita sei zvatikuona pano kwagarapo kunani kobu asi hapana aripo here. Saka zvatakuita tati muzvare ngaite sei muzvare ngauye because already done 2 maconflicting statements about nyaya zvinhu. Vari kuti zunde ndeiri, vamwe vari kuti zunde aiwa ndeiri, zunde rakazopiwa uyu. Saka we want to confirm more that information. Saka vanhu ivavo vakauya izvitnesses garapo buu then namuzvari ngauye. Saka chimwe chandandi kufunga ndandofunga kuti you can arrange for this case only, arrange a date, see date record, because this case needs time. Tine vamwana vakawanda, tine zvekuita zvakawanda. Saka itai kuti kesi iyi iitwe on a separate day isina court. Saka vanhu ivavo muzvare buu garapo umwe ndiani futi muhlanga ndiani umwe futi wakatenderedza ipapo ivavo ndo vandiri kudaiwo wavo because ndo vachanipa chokwadi chaicho because apa chokwadi anochiona mai vavo avo achatodiwa garai pasi pamo izvo handichatodiwa tada kuita chaizvo ngavauye kuti tizwe kuti kunozi kumachinda kunogarani nani right. Saka ndizvozvo chiti chironga iri zuva risire record specifically for this case. Right. Handipiwe data nokomana musati maina. Right. Asi munhu atataura wese tikudai musiwo. Right.